vaise ipo muchairo. Ah. Chicha gaitika in your past relationship. Why makasiyana? Lolo. Ndadana nemumwe musikana anonzi Lili. Munhu wekuti ndakada nemoyo wangu wese. Pandakazorambana naye mushure mekunge ndaziva aidanana nabanguru wake. Nabanguru? Unga varume zvavari mhuka newe. Kwete vese. Takangosiyana zvedu. But Lili munhu wekuti ndaida zvisingaiti. Ndasambotarisira kuti achandidaro funga. Mike, you have to forgive yourself. And auntie yakaita choice yake kana nabanguru. Saka haungakwanisi kujaja maactions evanhu and haukwanisi kuvacontrola futi. Saka inini I think inofanira kungoita life yako kuita zveupenyu hwako. But andifunga kuti ndichaperera futi murudo sezvanga ndakaita pana Lili. Lili ndaimuda kufunga. Ndakarodziswa kusvika pekupedzisira. Open your heart. Love is a good thing. And pasina love hapana zvatiri. And unofanira kudzidza futi palove yacho unofanira kudzidza. Sure, ngokangwarira. Ndakatedza mukoma wangu. Lolo. Lolo James kana wangu. Lolo. Lolo. Here, man, check it. Paneka mwana ke padini pako katobva nona kanonzi Lolo nakaketa. Lolo. Ya kanzvadzika landlord wangu. Iwe wonaka. Oh. Papi papi. Wonaka. Ndazongoka line shamwari kuti ini ndikutongonakirwa newe ka ndabva kafamba kachenda ndikandabhaizira. Maya unotobhaizira watogona wagona plus ona mokwari udziro pafoni. Watogona. Tendai. Patikazongofamba kachienda. Maya ukona chi. Maybe she's just trying to be a girl chete na. But the otherwise bro. Diri bro usakwata iwe. But nekufamba kwenguwa ka. Mwana ndowina ndomutora. Ndokutemba. Ndokutemba iwe. Otherwise pasho baba. Si. Standard. Bo. Aiwa nakiro isimatosvika takutobaya ka. Bro apina mvanga ainonga mbonoona mumoko rangu kuseri. Aiwa. Nasipiwe ka hako. Aiwa. Bote ndafara ndichikuona mfisi wangu. Ndopateni pandakuchora. Aiwa ndokulinga. Bo papa. Kawa. Tolinga mround. Tete. Shuki. Ndikumbonzwi kweli baba. Tete. Askerere tete. Ndiriboa murise. Ndine boring. Mungaita zvokundityisa muchidaro here ndovhunduka. Aiwa ndatopera kutaura nemuko musiri kumbondinzwa. Mave nemukomana katete. Musati mukomana wangu. Ndinozviziva izvi tete. Muri kunyatsooneka kunyara kudii. Plus ndinonyatsoziva kana munhu ari murudo kaini. Maziso ake ndinonyatsomaona anenge achipenya. Muri murudo tete. Tingataure zvedu muri murudo. Asi ndozodze mukomana. Ndingavamuudze izvozvo kuti ndiye munhu acharamba akatsva kunge zvirimwa zvegore rimwe. Handingomuudze izvozvo. Makoti ndine shamwari yangu anonzi Mike. Asi handiudzwa kuti anondida. Iye wandakwene muna. Aiwa uya munhu kwaizvi. Ndamufarira. Aiwa munhu kwaizvi. Ndazviona tete kuti muri murudo. Ndatozvionawo. But ini nangu anezondambomupindura ini. Saka ndangobvawo pari. Makanyarara. Zvakanaka zvakatoda. Asi munhu kwaye uya anosvika bamba. Munhu kwaye. Akaoma kare.
Iwe 5 no mess. 7. Kufa baba, kufa. Kufa kana kufenda. 11. Kufa kana kufenda baba. Ukona chi? Wakatogona wakaita good no. Kufamba famba usina kana chawakataura. Kana chikuda anokutsoma innovative, right? Apana boa ke. Ari funny. Ari caring. Plus akareba. I have a thing for tall guys. Wakudaro ni uti mkoma wako mfupi anti. Hapana apindwa munda memumwa hapa. Saka ndo zasei right. Saka ndo zasei. Amana ukona chiwo set delaying. Because some of those men they run out of patience. How do I do that right? Panya yangu how do I do that? Yo chingomeka sure kuti asi kuda kurara newe before anything. Kona. Yo chingozvibata. Fair unyebe. Don't let him touch you because baba Jota Ngasuke. awangasuke. Hai mabirira imimi. Atingambokundwe neombarume. Raninga jikiwa nwakapemvu. Atikundwe kana nevaru atiche. Ndakusoloshea. Yes. Ndazvinzwa nyaya yangu right. Ndazvinzwa. Abuda ka abuda. Ndazvinzwa guys. Ntaita seizvozvo. Mabirira pa. Shamwari baba budai makanyarara she. Iwe wakaona bhora here nezi. Izvo ndakuona bhora. Ndakaita chini. Yakabhurwa kana Man U. Zvokutodaro. Ndaro. Ndakarwadziwa. Sadaro. Cha. Pakaita. Asi ona. Kona kama ukukeke. Kana wakuda kuchaya. Ndikutaurira akada kuputira apa ngoda kuputira make sure habozo unofa sida kucherera wangu. Uri reka lolo here. Ndikutaurira. Zvakutaura ndazvinzwa. Ini ndakagara ndazvoona kuti ndifunda kakaruwa hazviti. Aunyepe because unorumwa wangu and talking from experience. Ndakarumwa kwete kawanika. Plenty of times. Pakaipa unofanira kuto make sure kuti wakaputira. Kasa kwambuka pinde. Maya kuti yangu but unongoziva pachiyesi. Ini ndofamba ndakagadzirira. Majombo ndinawo unoonesa. Right, motene de fambi uri kuzwe. Papi pacho tenda hapana. Upedzi. But ungomeka sure chete otherwise zvimwe zvese bro. Standard bro. Taura ngozvangozitaura. Enda nekuma public places. Mukuzvinzwa. Nekuti tete kana muchinatsoda mukomana wenyu zveshuwa ka. Zvinoda uchinatsobuda nemoyo. Kwete vakomana mazana. Vasi kutambisa kana mukana. Vasi. Vanotaura masweet nothing. Iwe nekupusa ubva wadyira. Ubva unodyirwa futi iwo. Alright, saka nikudombobvunza. Saka imimbokuti no sex. No kuenda naye pama-isolated places. Kongoenda rebasa right. Unoziva chichika kana uchinatsoda mukomana wako. If it's really love, take your time. Love is not about sex. Take your time unodzidza munhu wako. Kona mabhebha aya maghetto youths kona. Andongoti andira mukana uchaya kona plus ndovanozofamba uchitaura kuti ana mai kanhu akadhakwa chichi. One more thing, haikona kurwa mari wangu. Usarowe mari. Tendai. Zvakutaura ndikuzvinzwa. But kuona tichitendai. Ko what if ndoda kumutengera zvinhu zvacho zvanoda nemari yangu. Kuzoona balolo ndikunakirwa naye zvekutodaro shamwari. Zviriko. Kona kumuspoiler ipo vakadzi vanotozvida zvekuspoiler. But haikona kunyanya kubudisa mari yawanda. Ziva. Vanobudisa marombo straight. Zvakasiyana naiti ndezvo. Difference. Kune Zig. Kune Bond. Kune US. Waziva. Ndo chete msiyadu. Aiwa zvotaura ndazvinzwa. Hapana chete. Standard. Takuchienda kutaura zvakanaka bati. Vachiri kumboite kuti tacho. Amina. Zvakaoma kana. Naswa uchipisa. Uchipisa. Tete. Ndakuenda. Makutoenda.
tete musakangane chimwe chinhu. Above all tete, remember if you have fun amana. Nekusunga makumbo kwete kuti nyadzisa kuti ne first day motodzoka maboro iwo. Kwazvave here. Musanonoke kudzoka. Tinouraiwa pano nehanzva dzenyu. Munomuziva. Pane pakaipa. Panenge pakaipa. Pakaipa rikatosimuka tese tinobika kwato. Wow, Lolo, you're looking so beautiful. Sorry, Seko Lolo. I am boy. I'm going to take up on Papena. Anyways, ndiyani zokutora ngatimbobude katimbotenderere zviro nemota. Nemota. Aiwa kuti nemota nafambiri netsoka. Kumakuona mawanire. Aiwa, ngatisiye mota. Okay. But Lolo, wakazoti chini nyaya yangu yandikakudze. Lolo. But ndakati ndokuda. Kana nini? Sure. Really? Okay, thanks. Segorunyari. Ayo tondo zvona zvakataura. Tendai wedo nititise. Ameno chero ngoti ndipe hagi kana kiss zvani. Munhu ndakamuzoti ndokuda. Akunditi neniwo. Wewe pako muzati nomuda wakaita sei? Hai niswe ndakangomuti boy ndipazvatoenda. Saka sandisike kakozi kuseka nekwana kamba kwega. Ayo kudhara uku. Apa zviriko futi. But aunzwe wewe. Rasta ndikuona. Iyo maiki. Vari kudzoka here yasi. Anodzoka akanonoka nhasi. Tinouraiwa nambozvitaura kuti musanonoke kudzoka redu. Unditaura. Piko! Tudzekani. Tudzei akomana zvafamba sei. Aiwa tudzei ndiudzei tese. Ndaremerwe. Ndisonyara ndichinyasoshoti ndotangira pasi. Aiwa kana tudzei kubva from the beginning. Alright. Rega ndingoita kari kasamari. No sex. Tanga tiri mupublic panga pangori nevanhu. Nokubatana. Saka ririuka. Zviri nani kaizvi? Good. Let's see kuti anosvika kupo. Ndozvinoita vanhu variriwo. Yeah. Zviri naniwo. Tichaona next episode. Kuti anenge achiita sei. Ndimboenda hangu ndimbonori. Alright. Chikafu chiri mufridge. Alright.